Asi tabuda takananga panopa kuno ku Mount Hampden paruoko rwaMwari panzvimbo panochengetwa vana naana Gogo. Tikati regai tiende tinozvionera, regai tiende tinozvinzwira nyaya iyo iri kutenderera masocial media iri kunzi iri kuitika panzvimbo inoi, zvinhu zviri kunzi zviri kushayikwa. Tikati regai tiende tinozvionera nekuzvinzwira. Aiwa, ndichida kutendai muri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Kana wanga usati wasubscribe, aiwa chingosubscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Aiwa, tiri panapa tasvika patasvika tikakurukura naana Gogo, tichitaura tichida kuti tinzwisise kuti ko zvinhu zviri kudonetwa kana zvinhu zviri kutumirwa nevanhu, zvimwe zvatakauya nazvo zviri kufamba sei, nekuda kwevamwewo vakanga vachitaura masocial media kuti vana Gogo vanenge vari kutora zvinhu vachitengesa, vamwe vachiti hanzi vachiendesa kwazvisingafanire zviri zvinoenda. Aiwa, nhasi ndati ndiuye panapa ndizozvionera, nemiwo mozvionera kuti zvinhu zviri kufamba sei. Aiwa, uyai muzozvionera. Makasimbe? Tipeni makadiyo. Tiri nani? Gogo, pane nyaya iri kutenderera pasocial media yatati tuye tizonzwawo kubva kwamuri, tuye tizogara pasi toonesana kuti chii chiri kuitika. Kubva patakauya panapa tikatanga kubatsira nemi vanhu vakawanda vakaona vhidhiyo ratakaita nemapoka akasiyana siyana vakauyawo vachibatsira. Gogo, pane zviri kutenderera zvokunzi panapa imimi vana Gogo muri kutora zvinhu muchitengesa, muchiita zvatisina kutenderana kuti munge muri munoita. Aminoti munotowo kudii nayo nyaya iyi? Nyaya nayo anko iri right. Isu neumbo tinokuratidzai zvinhu zviripo, kana magumbesi kana bhutsu zvikuti zvakatengeswa zvacho tokuratidzai, muenda mune umbo wakakwana kuti munhu asazvizive kuti zvinhu zviripo. Alright. But makainzwawo nyaya iyi? Tasina mboinzwa, kwaiva kwamaita zvinhu matotuvhurawo pfungwa tizo ndiyo nyaya iri kutenderera. Ndo zviri kutenderera. So isusu ini sekuziva kwenyu, ini handidi kushanda tichiita setiri kuhwanda kana kuti tine chitsotsi chatiri kuita. Nekuti vakatitarisa mhuri yeZimbabwe ndo vari kutibatsira zvakare, uye vanofanira kuti vange vari vanojekeserwa, kunge vari vanoona kuti zviri zviri kuitika panapa. Mungatiratidzewo here panapa? Alright, chekutanga tiri kuona chibage, handiti chikafu ichi. Mhuri yeZimbabwe chibage more than 1 ton, handiti more than 1 ton and half yechibage chevana vedu chiripo ichi chiri panapa. Amenoma munochengetera chibage chikafu. Matinochengetera chikafu chedu ndeomo kuvhurika azvizoti mungakwanisire kumutora timotorere makatozara. Muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvionera, tatotadza kana kupinda muimba rumu yakazara chikafu. Ichi chikafu chega ndite ndo muri kuchengeterwa chikafu. Tati vana Gogo vatiratidze kuitira kuti muri yeZimbabwe zviri kutesekuleta pamasocial media munge muri munozvionera, nevari kutaura kuti zvoni zvinhu zviri kubiwa munge muri munozvidi, munge muri munozvionera. Panapa pane zvimwe zvakare. Ana Gogo vari kundiratidza bhutsu dzatakanzwa, ndakanzi bhutsu dzakatengesewa. Idzi bhutsu idzi, handiti idzi bhutsu dziri kunzi ana Gogo vakatengesa. Ibhutsu idzi, masaga ebhutsu awo, handiti ana Gogo. Idzi bhutsu dzevana dzainzi dzakatengesewa, kozi mangwana ndiri kuita izvika. Idzi ibhutsu idzi. Alright, ndiri kumbura muswedero Gogo. Muri yeZimbabwewo masaga ebhutsu dziri kunzi dzakatengesewa naana Gogo vakagowana mari. Isusu toda zvinhu zvakajeka. Whosoever ari kuspreada message iyoyo, I think it should stop, because vana ndo vachatadza kubatsirwa panapa. Vana ndo vachatadza kupiwa ruyamuro rwavari kufanira kuti vange vari vanopiwa. Mablankets handiti? Mablankets aripo. Regai tikuratidzei futi mablankets, muzvionere chi mablankets, zvinhu zvese mune natsoverenga kuti zvinhu zvenyu zvakadii, zvakakwana here, because zvimwe zvachona ndinouya nazvo ana Gogo, ndosandati ndiite vhidhiyo. Mangwana zvinozonzi angosendi ndo vasina kudii kusvitsa, asi ndinofara noti pese patinosvitsa tinoita vhidhiyo.
anditi pashoma nagogo pandouya tichitadza kuita mavhidhiyo kashoma kazhinji kacho ndinototi ngatiite ichi why because tine chida kuti zvinge zvinodi zvinojekera munhu wese. So muri yezimbabwe ndofunga muri kuzviondera mablanketi ndomaona zvinhu zvese mazviona. Maschool fees akabhadharwa ndatosvikako, but it's very unfortunate kuti musikana anofanira kupa mareceipts haapo anditi, but mazita evana vakatobhadharwa kune vakadoneta maschool fees mari anditi. So masocialites, macelebrity emuzimbabwe ndokumbura kuti tisati tapublisha nyaya ngatitange tauya panzvimbo toverifya mastories. Tisaite zvinhu nekuda kwekuti iwewo pamwe uri kuda kungowana malike, uri kuda kuona mafollowers. Tinosafisa vana vedu. Pakupera kwezuva vana vedu ndo vachatambura, vana ndo vacharara vasina chavadya nekuti umwe munhu achamira kubatsira vana. Aiwa, kune vese vanenge vachida kubatsira nagogo, vada kupfuurira mberi nekubatsirana nagogo, namba ndo dziri pascreen. Ukabata Saint TV, isusu zvedu zvese zvakajeka, tinoita video kuti unge uri unoona kuti zviri kufamba sei. Aiwa, ndinotenda nagogo, pfuurirai mberi nebasa renyu ramuri kuita, musaodzwe mwoyo nevanhu. Ndinogara ndichiudza vanhu kuti social media isati yauya panapa, imi maingochengeta vana, musina kana chamuri kuwana. Patakatanga kusvika panapa, takatosvika nagogo muchinzi matoenda kutonotsvagira vana chikafu. Imi munotoshanda kuti vana ava vadye vararame. Ende zvisaite sekunge zvatanga nhasi zvamuri kuita izvi. Mane makore muchizviita isi tatozozviziva pasocial media maimanje. Mane makore mangani muchichengeta vana panapa? 6 years. 6 years. Kove social media vakazouya panapa rini? Gore rino ndipo vakauya. Anditi? Sakura kuti dzimwe 5 years 4 years dzese mumashure maizviitira chi? Chega. Anditi? So vanhu ngatiite zvinhu ngatitanga tafunga, tisaite zvinhu sekunge vanhu vasinganatsofunga zvakanaka. Anditi? MaZimbabwe ngatitange tafunga. Kana waona kuti unoremerwa nekubatsira, vasiri vanoremerwa nekubatsira ndo vasiri kutongobatsirawo, hazvirizvo? Kana uchiona kuti iwe hausikwanisa zvekubatsira, chingorega, asi worega kuodza mwoyo vanenge vachida kubatsira. Anditi? Torega kuodza mwoyo vanhu vanenge vane zvavanenge vachiita. Tisaite zvinhu zvekuti ndakandwa ningi, indasvika panapa rumu yakazara chikafu ndokunga mazviona. Mablankets ese atakaiwinza panapa tamaona aripo. Anditi? Chikafu tani nehafu yechikafu. Hama dzangu ndokumbirawo nenyasha dzaMwari, tisangotaura zvinhu asi tinge tinotaura zvikuru sei tizere nerudo nekutya Mwari. Mazviita, Mwari wamasiposa kuitira zvakanaka, Mwari akuropafadze. Gogo maita basa? Ana gogo maita basa? Gogo fungai, musachemedzwe nevanhu ava. Mazviwaka? Vanhu ava vasiriwo vakakudanai kuzoita basa ramuri kuita panapa. Makadanwa naMwari kuita basa riri panapa. Vamwe vachona vari kutodaroka ndo vanotori nehama dzakaramba vana ava. Umwe andori mwana wehanzvadzi yako but nekuti haazvizive chete. Une usingazvizive. Ndosaka mwoyo wangu unorova, hana yangu inorova kazhinji pandine ndiri kumba. Why? Pamwe andori mukoma wangu akatomitisa Samuel, musikana yakaremerwa, akausiya mwana akapedza auya panapa. So ngatiite zvinhu tichityira Mwari maZimbabwe. From Uncle Saint nana Gogo, pari zvino ndichiti much love. Tida kutenda Saint TV family nekuda kwebasa rese ramunobata pano paSaint TV, basa richienda mberi. Tichida kuramba tichitenda uye kukurudzira avo vari kubatsirana nevana vedu vari paruoko rwaMwari. Aiwa, ngatipfuurire mberi nekuramba tichivabatsira kuitira kuti ramangwana revana vedu ringe riri rakajeka. From Uncle Saint neSaint TV crew tichiti much love.